Magadego. Ndini zvangu madminox, Anyways, imagine ndakabva kuToronto musi wa12 November ndichiuya kuZimbabwe, and I was supposed to arrive in Zimbabwe musi wa13, but zvinhu zvese zvakangodhakwa. But anyways, here's the scenario. At the airport, at Pearson Airport in Toronto, our flight was supposed to be at 9:40. Ebe change where events 10:20. Ebe change where foot events 9:40. Takateta check-in zvese, mabags zvese bo. Tata check-in. Takatopinda muairport sha. Ndege tichitoona kuti ndege totenga tuma duty free twedu, ma whisky twedu. 9:40 yasvika, no action. 10 o'clock mapilots abva asvika. Takati apa pamwe yachinjwa takusungana 9:20. Before you know it, mapilot angopinda mundege zve2 minutes sha. Apinda mundege zve2 minutes lezo tataona watobuda sha. Amene mapepa akutosaina ubva watoenda. Unongoziva kuti hapana chatinenge chiziva, but ina ndiri padhuze nepagedhi waise. So yanzi handege ine technical fault, saka there's going to be a delay. It's a 13-hour flight non-stop from Toronto. Saka vamwe vanhu vanenge vachibva kuna Vancouver na Winnipeg chichibva vakangosiyana tese tinosangana muToronto. Apa for me to reach the airport, ndakatorenta mota. Handimuzatana mota. Ndakatorenta mota kutosvika ku-airport the day before on the 11th. Ndasvika ku-airport Kumba ndakabva na about 5:30 kuti ndibate 6 o'clock check-in. Ndege yabva yacancel. But kucancelwa kwacho manje ndopa ndikuda kuexplaina. 10:20 yasvika ndopa kutaurwa zve-technical thing 11 o'clock AM. Musatikofuka. Utofunga kuti vanhu vakuita mafanisi kani. Apa ndo zviri kutoitika sha. Abo 12 1 2 3 4 tiripo paairport ka. Ndege iri kunzi iri kugadzirwa sha. Apa gati hapana adya, hapana ita sei. Munhu wese abva kumba kwake kuma 6 AM. Vamwe vanenge vabva kuma out of town vaya vakasvika pamwe the day before vakatonyorara mahotels for that same flight. About 4:30 abanzi the flight is cancelled. Iwe yanga ichiitwa ipapo nemagimbazi maiwe. Apa tatatenga maduty free zvakanzi hapana duty free haibude panzi, mutosiya pano. Tatasiya ipapo tatapiwa kankanhamba. Tatatobuda utofila mafomu kuita utoita arrival muToronto. Tatobuda tatoenda futi through immigration. You understand? Tataenda kunenge kudesk reEthiopian ranga pangari padesk number 14. Zvakanzi vese vanogara muToronto endai kudzimba dzenyu, hamusi kuenda kuhoteri. Ndo pandakajambuka ipapo. Inini nemumwe mugimbazi anga nefamily yake. Takavava sei dati aina hapana kwandiri kudzokera because ndine wheelchair yakaya ndinayo. But musipa wangu hausi kuita saka ndine ichi chindikurova mazuva ano ichi. Saka ndine wheelchair mazuva ano, ndine ichi chandikurova mazuva ano. Pane kamisa apo kandakaita, saka
I need this and saka ndi wheelchair ndinayo inami mai ndabva kunogeza waiziya saka ndimboti musiba umborowa nemepo vanondiziva chaizvo ndakambotyoka musipa 1997 in a car accident, you know, but ndangoita ka small whiplash, you know, pane kangoitika ka vibration kakaitika, but anyways asi danger still, you know. Anyways, ndakabvunzwa kuti unogara kupi, ndakati kuScarborough, zvakanzi aiwa hausi kuenda kuhotera. Ndakati makachaidzwa masaga imi. Manager wacho akati iwo handitataura newe, team up nechimwe chimufana chemunigeria. Takati unonyeba iwe, haunyatsotipihwa mushe, tiri maAfrican isusu. Ndabva ndaona kaunga murungu nanangu karatidza mapapers angu iwaisiya zvanzi aiomira apa chi you are still louder than the other guy, ndokusotera uchipinde mudege. Because ndakamuexplain kuti ndarenta motikari kuya kunoku ndogara ndega, saka nenda kurenta futi imwe motikari kudzokera chi kudheni kuScarborough, you know, imwe $90 guy, because kurenta motikari $60 plus about $30 car insurance. $90 ndakati handisi kubudisa mari iyo, ndikuenda kuhotera kwemahara. Saka vaiti tikusevha vanhu out of town, angabva unana Winnipeg, Ottawa, you know, Vancouver, you name it. Vamwe vanhu vakatobva kuStates vakakwira ndege, but ndege yacho yanga yakazara maIndia munhara, you know. Mamune mamonks futi, apana echimonks vanenge about 34, yeah. But anyways, ndava ndapiwa kabepa rangu rehotera rangonyorwa paboarding pass pipeline. Tatabuda panze sokwira shuttle, gaiti ndege yanga ine 340 vanhu, saka I think about 220 vakaenda kumba, saka takazosara takuma 100 something, 110 ikoko. Shamari kukwira shuttle kwekwe yanga ine mumasuru apa kuma 5 PM, apa ndabva kumba na 6 AM. Gai ndakazokwira shuttle nguwai na 8 PM kuenda kuCrown Plaza, because panga pane hondo, because mabhegi aya anga taita check-in aya takazitorai mabhegi enyu. Just imagine, apa ndine wheelchair, the 2 mabhegi ne 2 my hand luggage, like a small suitcase ne satchel and plus wheelchair, saka ndine 5 pieces, apa ndiri 1. Zvitakurikira zvekumanisha, saka ndakatongoti mira ndingochila zvangu apa. Uri kutonora sei? Ndingochila vanhu vese vatanga vaita sei, vatanga vaenda kuhotel. Ndakasi kukwira nemwe sister sanonzi Shamiso, ndakwira zvedu bo, inoti takatopedzisira kutokwira nemamonks, nevapana mamonks vari kuenda kuIndia. Apana, ndifunga kuti most of them were like maybe 15, 16 years old. Tasvika kuhotera kwekwe, you know, ndakapiwa room yangu double bed, anga ine 2 bed bo. Dinner, tetesi dinner, unongozama dinner echivheta, you know, boxeni shamwari. Ndakazodya kunenge kuma 9. Noza chikafu achidi kudyiwawo nenzara, because sandwich yepa airport inenge ichirwa kana 15 ndombe. Saka ndakati handisi kutenga sandwich yepa airport. Drink inenge ichirwa almost $5. Ndakazviramba izvozvo, saka ndakazongotenga ka small bottle of wine kangoita fanike seaka ndakadiraisa mudege ndabuda nakwa. Pa airport kanenge achita $4.50 kakaka, muduty free though.
saka ndoka ndakazongoonwa kuti ndimbowana ukaenjoyzia. Anyways, tatodya kakwekwe apa gaya kuti havana kutitaura kuti tikusumuka rini. Ndiri pawifi ndiri muhotel 12 o'clock email yapinda, your flight is 9:40 mangwana am. Saka tofanira kubuda futi na6 toita check in kuairport toendeswa neshuttle. Apa hapana ningi voucher rebreakfast sha. Tikubuda tine nzara, hatina mbozvifungwa, hatina kana mbozvibvunza. Saka ndakatomuka very early kunzwa. Ndakatodzika pasi pepe ndichitoti breakfast kusevwa nguva zvakanzi une voucher. Ndakati handine. Zvakanzi unotobhadharawo sotsvaga mari yako. Ndakati zvekutenga chikafu chemuhotera ina handizvikwanisi, still mageto youth guys. Back kushuttle yekudzokera kuairport. Pakuda futi masoro futi. Because nyaya wheelchair haifoldeki kai. Right? Ndine 3 masuitcase plus knapsack newheelchair. Zvoti wheelchair ndakatozoipinza nekudhora drive kumashure kwangu kazara masuitcase anga iri hondo, unoziva inonzi hondo. Tasvika kuairport kuya. Now it's 2 flights. Ethiopian zofana kubuda. Tichiuya kuEthiopia. Ethiopian airline inoita check-in pagate number 13. Takanzi isusu vese vakasiwa nendege nezuro endai kugate number 3. Apa ndandamira pagate number 13 for like 30 minutes. Munhu akazoya achitaura ndambomira sha 30 minutes ndakamira murai zvakanzi everybody who missed the flight, they cancelled flight yesterday. Get to number 14. Pa number 13, uchienda kugate number 3. Desk number 3, whatever. Counter number 3. Troy yakazara. Tikudhonzana newheelchair. You know, pandakaenda kuairport ndaipushwa tikudhonzana newheelchair. Mawani kani. But anyways, ndasvika kuya. Vaita half one. Ndofunga vaita about 150 or something like that, or 200. Varidzi vecounter yaya Emirates. No, it's Emirates. I mean imwe ndege. Vakuda counter yavo. Zvikanzi vese vari muline. Chienda ku14. Counter number 14. Takudzokera futi takati kakatana nezvinhu zvedu. Ho futi imo muairport. You know what I mean? Uya anga ari pamberi uya apfurirwa nevamwe vanhu vakufambisa. Shamwari hondo yaitika ipapo hauzomboda. Apanga ari mugimbasi mukadzi wayo achivava sei. Zvakanzi handina ndiri pamberi saka ndinofanira kusevhwa. Zvakanzi takudaidzira mapurisa. Polisi yauya. Even the day before futi pakacancelwa flight. Police futi yakauya. But police cannot do nothing. It's just there for safety. Haisunge munhu, haitaure nemunhu. It's just there ngochikidzira vanhu. Anyways, takuita check-in yedu yayo. Mukadzi akundiita check-in. Zvakanzi check-in zvinhu 4. Saka unofanira kuba. Ndakati aiwa ndakatoita check-in nezuro. Hapana chandobhadhare. Zvinhu zvangu zvakaitwa check-in nezuro. Zvisina kana mutauro. Zvakanzi okay, ndazviona musystem abva ngoita check-in. But tokuita check-in yaya hapana belt manje. Munoziva handiti wakaita check-in munhu akuita check-in anesa paskero. Obva azokanda kubelt. Hapana belt. Angori macounter chete. Saka pamba nevaya boys zedzo dzinotakura masuitcase kana 20 dzaidziya. Ndatokanga kuti vanonzi shiko boys zedzo.
ndovanga vachitakura masuitcase edu vobva vazoendesa kubelt. Shamwari anga ari ma1 wheelchair yakaiswa nhingi kuti nhingi ibate yakunofanirwa kunochekwa futi. Pane chinhu chavanocheka nacho wheelchair kuti uona kuti hamuna zvirimo whatever zvakandisunungura chinhu icho. Yasunungurwa futi ye vacheka zvakanzi une chirepa futi. Ndakati handina ini. Vatozoisa chinonzi chi security inspected sellotape, hopefully wheelchair inosvika iri intact. But anyways, it was like kind of a nightmare, but kwandiri it's an event because ndatomborarawo muhotera kuCrown Plaza ekunoku. Vanhu munofunga kuti mahotera ekuno akanaka, shaa kuZimbabwe akanaka shaa. Right, taenda kamuairport meme. Ndege inofanirwa kusumuka tiketi rangu kuti ndege kusumuka 9:40 itaita check-in munhu wese. Gati check-in yazopera ngwai 9:11 am 9:40 dzapfuura 10:20 dzapfuura. Vanga vachifanirwa kukwira ndege yezuva iroro vatoenda kudhara. Isi tichiripo hatisi kuziva kuti ndege yedu yanezuro yekuripewa kana kuti kwakauya imwe kubva kuEthiopia waiziya. Tataura kuti ndege yazosvika manje kubva kuEthiopia 11 o'clock idzi. Takagara tiri muairport meme. Apa ndine 3-hour window yokubata flight kuenda kuZimbabwe. Yatopfuurira 3-hour window. Saka I already missed that flight. Ndiri kuToronto. Tisati tatokwira ndege waiziya. Abo duty free yam vari kutaura kuti ndofanira unotora back kwatabva kaya kuti ndege yanga isiri pagate yaibunzi munoenda pagate apo mumapinda mumbada yanga iri kusango uko. Zvoti taenda kwangu chitumirwa mabhazi okwira bhazi kuti driver good maybe 3-4 kilometers muri muairport imo ndokwanga kwakapakwa ndege yacho ikoko. Because yanga isitomborina painofanirwa kupakwa because it's not a scheduled flight for that day. Yabo tagara paipa mapilots asvika gesi dzangu man 2 o'clock masikati. Mapilots asvika vanhu isaombera vakuona mapilots akupinda mundege nemaflight attendants. Yabo tapinda zvedu meme tiri mukati tagara another futi imwe awa tirimo mukati mundege imomo isati yasumuka. Tasumuka na 3 o'clock masikati. Just imagine kubva kuseni ndabva kuhotel na 6 handina kudya nothing. Most people havana kudya. Vanga vane tumalusulusu vanga vachitenga tumasangweji vanenge vachizvida vakapenga handiko ikoko. By 6 kusvika na 3 vanhu vazhinji vanga vasina kudya kana kumvura che havana kumwa. Takatonopinda mundege takatoenda waiziya. Tapiwa chikafu chinonaka. Uyu unotoita wokuramba unoita kutora 3 mabhiya mawaini fufu chikafu kana uchida double vanga vachiundestanda. Tasvika kuno kunenge kuAddis Bole Airport and tasvika kuno kuma 2:30. Do you remember
boarding pass rangu riri kutaura kuti I'm supposed to go kuZimbabwe. Tatomisa flight iyoyo kudara nema-hours anenge 6. But anyways, takutsvaga desk, tariwana desk area. Mapapers edu anga akatosotwa kudara, but munhu wacho anga achitotsvaga vanhu vacho kuti Godfrey ari kupi, Ninga ari kupi, chichi ngopiwa zibepa rako nevoucher rako rekuenda kuhotel. Ngopiwa mapepa edu inenge rine visa bepa iroro. Tatobuda kamairport. Ndakatosangana nemupesa edzitafi anogara kudhowa angonigetsa from afar away. Ndimadimani kawe takatomboriisina zvedu, akatotaura kuti Germany ndokwangu kuno kune nokwanenge nditori kuno waizeya nombouya kuno dama muchispenda night tatombokupinza vibration waizeya. Svika pahotel, kahotera akacho mvura yacho inobudawo zvekunanaira mana. Ndohotera yacho yandiri kanenge kanga single bed, but zviri nanazvo ndiromborarawo kana 2 minutes, but handifuni ndorara since ndiri paka-excitement kangu kandinako ndatsaka ndangoita kavhidhiyo akawezera. Because tichingosvika vanga kutosevha lunch, ngogeza nekudzika pasi. Apa uri kudikitira kamiri wese ndine t-shirt iyoyo, ndobva ndaita sweater, ndobva ndaita leather jacket pamusoro, ndikuita kudikitira t-shirt yangu yanga yakatota, iyoyo yanga yakatotota. Saka tatodya lunch yedu, time zvedu tichazodya chi dao tichazodya dinner inosevhwa na6. Saka by the time nangoti maindite video kuchiri kwakachena because 6 kunenge waya kusisina zvo. But anyways, this is the scenario now. Pano pahotera panapa ndati ndambobuda damboenda muroad, zvakanzi you have to sign out. Handiti kuti ubude panze. Ndakati ndazvakanzi there's crazy people outside. Ndakati ndiri mugete zvakanzi Germany. Wakabuda wakaenda kuroad, you're on your own. Yawaitwa ikoko, we are not responsible. Ndozvataurwa nevanhu vepahotel nadriver wedu weshuttle bus rataura naye neshuttle van yataura naye. Ungobva ipapo pahotel ungoenda paroad up like a good maybe less than 100 meters. Wakaitwa yaunoitwa ikoko ndezvako. Saka inini semugete kuti nandidi kugumwa kaini kana ndidzoke ndidatswa ndaita video nandadzoka zvangu, handina zvekuita ka. Chatotanga kutoonwa maybe amaiti ngonwa kagatinweka tese, let's drink, cheers to Addis Ababa. Saka mai manje nditori muhotel zvangu. By the time pamunoona video neenda muZimbabwe, nasikasiyo kuti kune mabhinya zvekudaro zvekuti vanhu munhu ari muhoteri anotyirwa. Kanzira kacho kekuya pakahotera kanoita nkamotel like kanenge kamukoto so. Kana usikaende kuhotera haubvumidzwi kuuya ikoko. That's how it is. They're very, very, very strict. Zimbabwe, there's more freedom. People can just walk in, walk out, utenderera vachita zvavari kuita. Saka boys dangu musajairire Zimbabwe. Zimbabwe is more peaceful. There's freedom of movement. Kuno kwakuna izvozvo. Kuethiopia kuno. Plus taxi driver acho kuno imbavha dzega dzega. Mari dzavanochaja ndedzechitsotsi. Panokwirirwa mashuttle bus ababvumidzwa munhu except munhu ari kuenda kushuttle bus. Malocals abvumidzwa. Saka taxi driver anenge ada kukuchuna kuti akubire mari
vanokutaura nemari dzekuno kama 1500 aminoti imari iyo, but wakada kuizoicalculate I'm sure inosvika kuma 30 US. Distance yepa-airport kusvika pahotel yandiri, it's about 6-7 minutes driving. I think we can actually walk, kana uri munhu, if you're a local person usina masuitcase, you can walk to the airport kubva panapo, you know what I mean. But boys dzangu handikunyebere, enjoy the peace yamunayo, freedom of movement kuZimbabwe. Kunokana naEthiopia hakuna zvese izvozvo. Driver atobata cheni yangu abati tangoisa cheni yako mukati ubuda panze uenda. You see how it is. Zvinozobuda. Asi kana phone vanobvuta. Zvinobuda here izvozvo. Pachini chifunga kuti kuya nyika yaSelassie, but zvakaoma. Last time ndakaenda more like, you know, downtown yekuno kune kachigeto. Hopefully ndichakwanisa kutora imwe video streets, you know, takudzokera kuairport, but kunenge kwanerima manje. But anyways, thanks for watching and thanks for supporting Mad Binox and Ghetto Crown King. I'm the Ghetto Crown King. Takaenda. From today, moving forward, mnemuchiona zvinonaka pararapa paZimbabwe. You understand? Saka, the minute you see this video, you need that home Zimbabwe. That's what I'm trying to say. Saka, hopefully, you know, wherever nondiziya number yangu yekuZimbabwe is on my description pa YouTube. Inenge yakungosvika pa-airport, pa-Robert Gabriel Mugabe airport, inenge yakushanda. Saka, you know, link me up. Timboonana, timboita zvidavado. Yeah, first time yangu kugara. In fact, yeah, it's my first time after ndawana mapapers angu 1992 kugara gore kuCanada. It's my first time. The ones ogara my 8 months, 9 months ndoya kuZimbabwe. Last day ndakabva kuZimbabwe on the 10th of November. Birthday yangu is on the 11th. This time ndabva kunoku on the 12th of November. I was supposed to be in Zimbabwe on the 13th. I was Zimbabwe on the 15th. But it's an experience, you know. It's an event. You know, they say a journey of 1,000 miles starts with one step, right? Ndatomboona Ethiopia, the other side of Ethiopia, yatiskaratizwe. Plus ndatomboya kuhotera, ndagara kuhotera yekuEthiopia, ndagara kuhotera yekuairport futi kuningi Toronto. Hey, hapana pandaizombodzigara hotera idzodzo. I know there's other people vakashatirwa. Nditoripo handina no rush no fuss. Waiziya. Saka tokuona muchiraha. Tinenge chapindurwa naMad Binox ipapo paZimbabwe. Mbare to the world. Kana ndingoti Zimbabwe to the world because pane zvinhu zvakawanda zvandofanira kuita kuZimbabwe. Right now we cannot, you know, tell people kuti chi. But ndine tuntu twakawanda twandofanira kugadzisa, family issues, whatnot, and this and that. And to everybody who know me, inini handite content, ndeta my videos. Please, I'm not a content creator. Don't take my videos and create content on my videos. Stop it. Don't do it.
don't do it. My videos they mean something to me. Kana mchitora my videos evamwana angu, please siyana now. You know what I mean? A lot of people don't understand it, but it is what it is. Every video and later it means something to me. It is sentimental value. You understand? So anyways, one love.